Madokachere mabi yangu tauya nadzo nhau dzozuva rochigumi nonomwe mwedzi uno wandira iri gore rinoita kuti tikaenda kubhururuka chaiko mhanduwe pakanyangariwa tikunyepe zviri munhau dzanyasi uyo akapfa nozuro Solomon Siziva kwai aitiwa gamba ronyika pokare nyasi kwapinda imwe nyahwa kumusha waZANU-PF kwaicho nhamo chimutengwende iyeye aizviti chenhamo chimutengwende kwaya angwendengeka paya apfa mhanduwe ano makore 79 kuno abva hanzi pokare aitiwa gamba ronyika rekaiwa gaende kouikana ikweyo ticharamba hedu tichiringa tinenge tichikunyepai kuti zvichaitika rini nekuti waribe kutinyepa kuti wachahaika rini vanhu wa uyu Solomon Siziva ari kuchemewa kubulawayo uyo chenhamo nhamo yacho iriko kuHarare wamunangarwa kwai wanzi wari kutendiwa nobazi rinoringa nozvoadhumeni nokutoti wari kunzi wagopa baziro kumafoni hukuru hokuseenzesa matablets pachirungu unosvika zviuru zvitanhatu 6,000 heno kuti sei mutungamiri wenyika achitendiwa kuti apa iye anogoiwa nepi mari yacho yekuti agope hurumende isingazviite unobva watoona kuti vanhu vari kutsvaka kunanzva tsoka dzevamwe idina yawe rekai tirambe hedu tichiringa kwazvinoperera zimuseki yafadza wazhinji nyasi ichireketa iyo kutoti aiwa zvakaburika kune wakanyora bvunzo dzoorevhoro zvapo kwai wakapasa wanosvika wakomana wakapasa wanosvika zvikamu 20 kubva muzana wabvana wakapasa wari kusvika zvikamu 30 kubva muzana 30%. Toramba tichikutendai wabereki wakaita kuti wapwere wakone kugonyora zvisvinu. Chatonakidza ipapa kutoti vanhu vanojaira manyepo pese pese nepasinga pari bebasa vanotonyadzisa. Watanda ipapa kuzoreketa kuti kwai tabatanidza wese wakanyora wakapasa wanosvika zvikamu 33%. Usaya kuziva kuti yabvepi yaboekepi. Mhanduwe zvakaita kuoma chaizvo. Kambani yozvitima yonyika NRZ yagoreketa kutoti kwaigotirekererai nokutoti kuno njanji dzakadhirikiwa padzanga dziripo pakadhirikira nokuda kwemvura yakawanditsa yakanaya nzvimbo yorutenga. Mhanduwe iri nayawe unobva waona kuti kana vanhu vari bechavari kuziva vanobva watotsvaka zvekuti wakone kunyepera ipapa wari kutoreketa kutoti aiwa gorekai henyu kusha kuti zvinhu zvichavhiringika nokutoti aiwa zvinovhiringika asi ticharamba hedu tichiringa kuona kuti zvinoperera apapi zvinoita sei. Mapurisa ozeta rapi nyasi agonzi nevanhu mapurisa kaitiro kenyu kasvinuba ipapa wanga wari kutandanisana neimwe kombi kuno dhiraivha wekombi abva aisiya ichitekaira mhanduwe kuti iende kooroerana nomuti zvache. Imi pakanyangariwa mapurisa abva azotora kombi yokuenda nayo unobva waona nayawe kuti pano nyaya apa rekai tigoramba takaringa kuti zvinodini asi dai wachinja maitiro awari kuita. Uyu mubiya wamunangarwa Tagwirei agototi aiwa inini basa randakapuwa kune inonzi Land Tenure Implementation Committee randiri kutungamira kwai nderokuti chete munhu anenge anzi ivhu rawapuwa iri ndobva ndati okay iwe bepa racho rekuratidza kuti ivhu rinjako kana ukada kuzopa zukuru kana kuzoda kupa ani unokona kuzviita. Mhanduwe chaakatadza kureketa kuti ko iwo simba racho vari kuriboyepi nokuti pabumbiro romutemo kuribe chinhu chakadaro kunotori National Land Commission asi nanyasi iri kusaisiwa masimba. Mhanduwe pakaita kunyangariwa rekai tigoona kuti zvichadini asi ipapa pari kuningisika kuti panokona kunetsa wazhinji. Vamwe vanoringa nezvebumbiro romutemo wagototi iwawa anatagwirei waribe simba kana hurumende iribe simba rokuti igoti ivhu rokurima ronzi rikupiwa munhu mapepa okuti njako nekuti ivhu rese ivhu ronyika pabumbiro romutemo. Rekai tione kuti wari kupakura mbodza yakaita sei wendo huno
tinoramba takairinga tichikunyepai. Niki mangwana ipapa agobvunziwa mubvunzo chaiyo yekutoti kana namangwana anoda bagobvunziwa. Ipapa vanhu vanga vari kubvunza nozvokambani yakanzi Volt Holdings iri kunzi ndiyo kambani ino zvinhu iri ndiyo iri kuwaridziwo zvinhu apa iri kunzi kambani yonyika apa iri bari kuziva kuti kambani iyi yakatandiwa nani, vanhu vakagara vari kutonga kambani mopa nani, nokuti iri kutekaedza mari dzayo sei, iri kumangara kunani. Zvese izvozvo paribe chakareketeka. Manduwe munyika medu idiwo nayawe dai watiitira tsitsi zvaita kupfuura zvakadari izvi. Rekai tione kuti zvichaperera papi, nekutoti paribe chareketiwa pai. Ipapa nyasi kwaisiwa maku wana mutongiwo matarewo pasi major series pachirungu vanosvika 15 tikuramba tichitenda wachaisiwa kwese kwese munyika muno. Saka taakuramba tichida kuona kuti zvinenge zvitikaira sei. Kutanda kwegore rino munyika medu kwaita kuvhiringana wakomana, kwaita kunyangariwa. Ipapa kambani PwC PricewaterhouseCoopers iya inoferefeta nokuongorora kutekaidziwa kwemari, auditing pachirungu. Mhanduwe kwaiyati aiwaba muno muZimbabwe tichazvidaba, taakienda kotesenzera hedu dzimwe nyika. Womuzimbabwe kwaiva kutosara wachitonzi Vista Chartered Accountants. Paribe chizvino ndinobva wanatsa kuona kuti wakuru vari kuzviramba hawo, asi zvinhu zviri kuita kunyangara. Mhanduwe kunyangarira makambani makuruya anoda kuramba achiisiwa zita rawo mumatope. Rekai tione kuti zvinodini ipapo. IMF wagoburika wachiti gore rapfuura kwai upfumi hwenyika yedu hwakakura nezvikamu 2 kubva muzana 2% pachirungu. Apawo gore rino wari kuti Zimbabwe ichaita upfumi huchakura nezvikamu 6 kubva muzana 6% pachirungu. Rekai tigoona kuti zvichaitika chere kana kuti panenge paine hokopokopo. Tinenge tichikunyepai. Uyu Walter Magaya woPhD agoti wakomana zvandaenda kudare imimi musandirambidze kuti ndipinde nokutoti ndiribe orevhuro, ndibvumidzei nokuti ndino diploma randakaboya paUNISA. Osaya kuti paUNISA panga ariboya nguva asina orevhuro. Mhanduwe rekai tigoramba takaringawo mwagototi aiwa ngariferefetiwe zvirioneke idi kuti chokwadi kuti njache ende akariita zvochokwadi. Rekai tigozviona izvozvo kuti zvichaperera papi. Ukuwo wiki nerichivhayo agototi wakomana ini ndiri chivharo ndinoita kuhwadzisa vanhu. Japureza agotukiwa nokuti akandinyorera tsamba yekundirumbidza. Aiwa kwai kunanzva kwako tsoka Japureza kusvinu, ndafarira mananzvira awaita tsoka dzangu, ndaakutokupa mari inoita zviuru 150 wemari yekuAmerica, $150,000 pachirungu, kuti ukone kuita zvaunoda nayo. Kwai unoipiwa navhikita. Mhanduwe apa sazi yakanyarara, iyo zimura yakanyarara zvayo iribe chairi kureketa, iribe chairi kudidi. Mhanduwe pano nyaya rekai tiringe dziri kuitika pasi rese. Ipapa womaHawks wasunga umwe mufana muSouth Africa mumu ane makore 21 pachirungu, achinzi ndiye akagwesa zvakaburika mubvunzo dzowapwere padande mutande zvisiri pamutemo. Rekai tigoona kuti ndizvo chere kana kuti zviri kudini. Ukuwo izvezvi kuno mumwe asungiwa ane makore 35 muchena murungu, kwai asungiwa nyaya dzokuda kuona wapwere waribe kusimira nokuita kushinha kuwapwere, child pornography pachirungu. Awa wasvinu dai watoita kupfikiwa kure chaiko. Ticharamba takaisa dziso kuti nyaya yacho inenge ichitekaidziwa sei. KuZambia hakainde ichirema mutungamiriri wenyika ikweyo aisa makomishina anti-corruption commission yeikweyo. Rekai tigoona kuti wachaipedzera papi, wachashanda chere kana kuti zvinenge zvichienda nopapi. KuMozambiki Mondlane anga ari kureketa nyasi padande mutande achiburitsa zvinhu zvinosvika 24 zvaari kuda kuzoita mumazuva 100 ari kuteera. Mhanduwe pakanyangariwa apa unosaya kuziva kuti zvichanyatsa kudini. Rekai tigoona hedu kuti zvinoperera papi. Sierra Leone yagotodedza anoimirira kunyika yoGuinea ikati aiwa watinyadzisa iwe,
akabatiwa kamabhegi ache ese ari manomwe ano chinodhaka chokokeni mhanduwe kukonakiri kugini munyadzisiro wazvinoita mhanduwe pakaita kunyangariwa. Tikuramba tichiringa kuona kuti ichapera sei, penhu ndokuperawo kwazvo heno. Kuitari kwai vanhu veikweyo vakutandapo kare kuchema kuti wakomana isusu tazonyanya manje hwendo huno, kwai ipapa kuno misha, kuno mabhuku anosvika 350 anosere 358 villages pachirungu. Aribe kana mwana mubodzi, aribe kana pwere ibodzi yakazvawa wagorera pfuura rese kubva richitanda kusvika richipera. Mhanduwe ava togara wanyepa. Chindopai kana madzibaba mubudzi anozaza, anobva azaza ache. Kuno heno kuti wachazviita sei ipapa, wakuchema kuti kwaita nyanya kuchembera uku kuribe waduku wari kuuya. Dina yawe rekai tirambe takaringa. BP kambani inotengesa mafuta odzimotika wari kuti iwo ipapa wachadambura mabasa anosvika zviuru 4,700 jobs pasi rese. Mhanduwe pakaita kunyangariwa apo, pakanyangariwa. Rekai tirambe takaparingapo kare, tinenge tichikunyepai. Kaatikidzwa kanyasi America kwai ipapa Joe Biden nehurumende yache wati tisati tabuda rekai timbopa wamwe zvirango zvoupfumi. Wakabata mukuru wemasudhani wemasoja Abdel Fattah, kwai aiwa iye aisiwa pasi poshamhu. Iyo shamhu ino munyu yakaisiwa wana munangarwa inovachemedza nguva dzese, ndiyo yaaisiwawo pasi payo. Rekai tigoona kuti zvichaperera papi. Panyasi mabuja aiwa tori kumira pano ndini wenyu Mhanduwe onawo.